mwema Bwana nije nepa masikati batumire pa manerukwe sekwe sebacheki tenziwe kupupura komu tinze toche mera batumire o babati chiripo zenguwa imi maria tumira ungani zange simba dijo basaro raperamu chafara kumusha tenziwe kupupura komu tinzwe stoche mera watumire o wabati chiripo zenguwa mirira nyiwo kuna Jehova mukutambuzwa zvemurombo idomboreka rinopasimba muyedzi ari pedyo miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu eka kuti takurira tichazomira nechita chichaponeswa miriranyi mwese kururama moyo ushinge nerudawiro idomborega rinokurira zvitema zvepasipo miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa miriranyi mwese muidiro kana ranono karichakura idomborega rinotipawo kuzorora kudenga miranyi padombo simbiranyi apo dombo ndi Kristu ega kutitakurira tichazomira nechita chichaponeswa vana vamwari tokwasai muzita rajesu mukati menguva dzino mwari aitiitira nyasha akatiitira rudo kuti tigone kudzidza kubva mukati mebhaibheri shoko rake iro rinobatsira pakuvandudza zvese pasi pezuva ungava upenyu hwedu upenyu hwatinorarama nevamwe munharaunda kumabasa chero mukati medzimba mukati menguva dzino tiri mubhuku yamateo chapter 27 tichazoti dzokerei zvekare kuna mateo chapter 26 pane zviri zvitatu zvatichanhonga ikoko toverengedza pfungwa dzacho tichibatanidzana mateo 27 kuti tigone kubuda zvakanaka now mumazuva ataikura takanga tichidzidza tichienda kuchikoro pataidzidza tichienda kuchikoro taingonzwa vadzidzisi vedu vachingoti uri kuibopa nekumuswe uri kuibopa nekumuswe vachiedza kungoburitsa kuti uri kuzvifambisa zvisirizvo so pandaiverenga nyaya yemuchinjikwa ndakaona payakabopwa nekumuswe pakati wandei nekuda kwechidzidzo chanhasi tichaburitsa pamwe payakabopwa nekumuswe pairi patatu
panogona kuti batsirasira nawo Mwari tubva ta namata edu. Now chapter 27 book of Matthew verse 32 Bible rinoti vakati vachibuda vakawana munhu wekurini wainzi Simon vakamumanikidza iye kuti atakure muchinji kwake. Verse 33 wakati wasvika panzvimbo inonzi Gogota ndokuti nzvimbo yedenya. Verse 34 vakamupa waini yavakavhenganisa nenduru kuti anwe asi wakati aravira akaramba kunwa. Verse 35 vakati vamurovera pamuchinjikwa vakagona nguo dzake pakati pavo vachikanda mijenya kuti zvarehwa nemuprofita zviitike zvinoti vakagovana nguo dzangu pakati pavo vakakanda mijenya pamusoro pezvo kufuka zvangu. Now Matthew chapter 27 iri kuburitsa Jesu achinoroverwa pamuchinjikwa. Paari kuroverwa pamuchinjikwa pekutanga tanga painoraswa nevanhu ava kana kuti pavanoibopa nekumuswe ndepe kuroverera Jesu pachaunga. You know chinonzi chaunga achizi chinhu chekuisa pamberi paJesu nekuti basa raJesu rinobuda zvakanaka kana ari muvanhu. Jesu anenge hove kana iri mumvura. Kana mukaiburitsa kunze munogona kuita zvese zvamunoda. But once hove yamumvura simba rayo radzoka riri zhinji. Saka chisina kuzikanwa nevanhu vakarovera Jesu ndechekuti Jesu paakatanga tanga achiuya aifanira kuti atore vanhu vese vakarasika kuti avadzose panzvimbo. But haagone kuzviita ari distanced from those people. Saka once vanhu vangoenda apa Jesu agona kudila nawo. Saka vanhu ava havana kuzviziva kuti vanhu vatiri kudedza vachiita noise vachisoreredza vachitera kuna Jesu itori era atiri kuita. Otherwise nyaya yekurorwa kwa Jesu dai vaida kubudirira zvakanaka pasina nyaya vangadai vakazviita privately kati a private event. But pavanotoirasa ndipe kuita kurorwa kwa Jesu a public event nekuti as long as Jesu angoiswa up vanhu vaiswa apa vanhu vachida vasingade vakangonzwa kana kuona Jesu anoenda kuna Jesu. You know rimwe zuva kwatinogara uku takatarisa amangu ichinditaurira ndinomuti mukwasha ndobva handiti atsano muri kunzwa here chirori chiri kukwidza uko chiri kushedzera kuti kobra kobra chichiridza huta ndikati eh zvikanzi mirai muone mazaro achaita vanhu pamashops apa manje manje. Saka indasa kumbenge ndakaona that event chirori chiya chinokwidza chichiridza huta chidedzera kobra kobra ndobva chadzoka. Time yachaidzoka already vanhu vanga vatanga kuita line pamashops paya vega pasina ari kucontrola vanhu vachimisana line vari vega. Time yachakasvikopaka line rakaramba chikura. Time yachakamira ipapo zvenguva line rakaramba richienda kumberi. Saka muline matata kamira madzimai aingobuda mudzimba dzakasiyana siyana achienda kuchirori kuya kuya. Saka mukwasha wangu ndobvatanga kuti tsano dai mamunengo amamira panozara ipapa. Ndikati saka chii zvikanzi vanhu ava kobra ivanoida munhu uyu haatouye kwatinogara pese pese. Anopota achiuya anofunga ka one pamwedzi. Asi paanouya ipapo vanhu vanomhanyidzana kuenda kukobra yake. Vakomana Jesu haakundwe nekobra izvi inodedza vanhu. Jesu pachake mukangomuisa panzvimbo pane vanhu vanhu vese vakutoenda kwaari. Ndosaka Bhaibheri richinyorwa mubhuku yaJohn roti kana ini ndikangosimudzirwa ndinokwezvera vazhinji zhinji kwandiri. Remember kuti panguva yakaroverwa Jesu yange iri nguva yepaseka. Iri nguva yepaseka dai varume ava vakamirira kuti paseka ipere pamwe dhiri ravo raibuda asi vakaibopa nekumuswe because they were not patient kusiya Passover ichipfuura ndobva vamuroverera munguva yepassover. And patime yepassover vanhu vaibva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachiuya kupaseka. Saka over a million people were around and they crucified Jesus. What a mistake. Vakaibopa nekumuswe. Ndava kuzokutaurira vanhu vamwari kuti chinodiwa naJesu vanhu. Kana mukangoisa Jesu apa muisa vanhu apa zvake zvatoita. Chero asina kutaura chero Jesu akanyarara he is too powerful not to save humanity just by his presence. Saka vakaibopa nekumuswe kuisa Jesu pane chaunga. Iye zvino kana muchida kuona kuti nanhasi Jesu azwe kutamba naye ngapangounga navanhu pavhurwa Bhaibheri. Chero munhu angaine mind iri kuresista moyo wake unonyevenuka nemhaka yekuti Jesu aiswa pachaunga. Now ndoda kukudzai vanhu vamwari
kuti vakakomborerwa vanoswededza Jesu pachaunga. Dzimwe nyaya dzacho hadzitsvage kuti muzive zvakanyanya. Dzinongotsvaga kuti mungoti kuvanhu uyai muone sezvaita vamwe vadzidzi. Nekuti Jesu chaanongoda kuiswa pavanhu. Kana vanhu vakanongedzerwa pana Jesu, zvavo zvaita vaponeseka. Now, tichiverenga Bible shoko raMwari chapter 26 yebook ya Mateo inoburitsa Jesu ari muGetsemani. Paakanga achina mata ari muGetsemani, Judas Iscariot anouya. Judas Iscariot paanosvika anga audza vanhu vanga aita dhiri navo. Akati pamari yamandipa, ini ndakasvika mugarden maari. Wandinenge ndasveta ndiye mobva masunga. Nao anosvika. Bible rinoti vanotarisana na Jesu. Judas oti kwaziwa irabi. Akwazisa rabi, Jesu ana kudaira. Jesu paanosvetwa na Judas, anoti shamwari, ita zvawavinga nekukasika. Vakanga varipo vane unyanzvi ndokubata Jesu. But pfungwa yandinoda inouya mumashure mekunge vabata Jesu. Jesu akazobatwa abva muGetsemani. Havakaibopa nekumuswe. Hamutendere Jesu kuti atanga anamata muzomubata. Zvaitogona kuita kushanda zvakanaka ndezvekuti dai vakamurambidza kuwana access yekunonamata. Kana vakagona kudaro vanenge vagona. Mukarangarira Old Testament inokuburitsirai mbuku ya Samueri kuti paive nezirume zihombe rainzi Goriath. Goriath, vanohwerengedza nyaya yaGoriath, vanoti Goriath mukutyisa kwake aitaimira vaIsraeri vakunonamata. Pavanenge voda kunonamata Mwari wavo, obva avatyisidzira. Paano vatyisidzira, votiza voregedza kunamata Mwari. And nekuda kwaizvozvo, they disconnected from God. But paGetsemani experience, vakaibopa nekumuswe, nekuti vakamusiya achimbononamata. Saka vakazotora Jesu ato supercharged. Anga ato right. Inzwai vana vaMwari. Chero matambudziko akauya akatiwira. Asi kana taita vanhu vemunamato. If you are begged with prayer, zvakuzouya ngazouya hazvo hatisinei nazvo. Zvangofanana nekunze kuri kunaya. Vanhu vakagadzira dzimba dzavo vakapfirira. Chero mvura ikanaya, ikazunguza dzimba dzakapfirirwa, hapana zvachabatsira. They are overprotected. Jesu paakazobatwa, anga apedza kutaura naMwari. Anga ready for anything. I want to challenge you. Kuti zvinokuwanai vanhu vaMwari. Ngazvikuwanei makanamata. Ngazvikuwanei mataura naMwari. Pane vanhu vakawanda vanoziva kuti kumamisha kwatichatoenda zororo zvarakusvika. Kune vasingade kutiona. Kumwe kwacho kune vanhu vanoroya. Vamwe vanenge vachikutaura mazita enyu 24/7. Vamwe vakanyora vakaisa muhari dzine ropa. Vamwe vakasanganisa nebute. Chiri kutokuponesai vakanyora vakaita mistake paspelling yezita renyu. Asi kunyange zvakadaro hamuone nguva yekunamata. Madiko kuwana chidzidzo kuna Jesu. Anoti kunyangwe akanga ari Mwari, akuziva kuti muchinjiko waswedera. He took time to talk to God with the Getsemani experience. Saka ndauya kuzotaurira vanhu vaMwari kuti matambudziko enyika inochero akauya. Kana makasimba muna Kristu nemuna Mwari kuburikidza nemunamato, hapana chinokuwirai. Vakaibopa nekumuswe, vakatora Jesu apedza kunamata. Zvekuti dai vaiziva, vangadai vakabvunzana kuti imo matamubatira mugarden muno anga achimboiteiko. Pongwana mwana opindura oti anga achinamata, vangadai vakamusiya. Tana zvatiri kuita hazvishande nekuti zvaanga achiita zvinopfuura zvada kuti muite. But they were adamant and continued with their experience. Now, Bible shoko raMwari rinopfuurira mberi. Rinoburitsa Jesu Kristu achiroverwa pamuchinjikwa. Paanoroverwa pamuchinjikwa, anoroverwa aine mbavha mbiri dzakanga ainadzo. Verse number 38. Bhaibheri rinoti vakarovera pamwe chete naye makororo maviri, mumwe kurudyi mumwe kuruboshwe. Vakaibopa nekumuswe kusanganisa Jesu nevatadzi. Dai vanga vari vamwe vaifanira kutsvaga vari vatsvene, kunyange maziso asingagone kumezha utsvene. Pamwe ndovaungadai vakaisa pamichinjikwa iyo. Havangasanganisa Jesu nevatadzi. Hazvibude kukanda imbwa munyama. Hazvibude zvakanaka. Ndauya kuzokutaurirai vanhu vaMwari kuti vanhu vakanga vachirana programu yekuroorwa kwaJesu vane tunhu twakawanda unotwa vasina kuona. Vakaibopa nekumuswe kundokanda Jesu pamutadzi. Jesu ane ropa rinonzi nemunyoro weBhaibheri, kunyange zvivi zvenyu zvakatsuka seropa. Uyai titaurirane. Kana tikataurana zvinochena semakushe emakwai. Mukacheka bhuku yazvakazarurwa inoti ndianani kwavo
pabatiza kanaka. Ndiwo waya mwakupindura. Vakabva mukutambudzika kukuru kwenyika. Vakasuka nguo dzavo vakadzichenesa muropa regwayana. Iyeyi Jesu iyeye ndiye akutorwa onzi pakati pevatadzi zvu. What a mistake. Kuibopa nekumuswe. Kuisa Jesu pakati pevatadzi. Ndave kuzokutaurirai vanhu vamwari kuti basa ra Jesu ndere kuti akasvika pane vatadzi asi vakadaro. Ndizvo nekuda kwekuti mwari akaisa muvanhu simba rekusarudza. Vamwe vanomutora, vamwe vomusiya. Nekuti pavaviri ava mumwe anochoka kuti naye mukuru. Ndimika maita zvakawanda wanda zvataingoona nekunzwa nevanhu vachitaura. Ko mukati burutsa. Imushure menga mazviburutsawo. Tobva panapa. Mumwe wacho akanga aripo ndobva achoka. Ndobva atanga kutaura nawe zvikanzi. Kuri kutaura sei kuiwe? Hausikuona here kuti uyu atori namhosva. Isu tikatoendwa nesu kumashure. Madhoketsi edu akazara. Ende mazariro akaita ndeyekuti panapa chaipo chaipo ndopedu. This is where we deserve. Asi uyu haana chaakapara. Usadaro iwewe. Ndobva acheuka apedza kuparidzira mumwe wake. Ndokutaura naJesu kuti musatikanganwa muumambo. Jesu ndobva apindura. Kunyangwa angari pamuchinjikwa. Kuti nhasi chai ndinoti kwauri. Tenge tiri tese muparadiso. Vakomana havana kuziva kuti vairasa. Kuibopa nekumuswe. Kuisa Jesu pavatadzi. Basa ra Jesu. Ndere kutendeutsa nekuchinja upenyu hwevatadzi. Kunyange pakamanikana pacho. Ari pamuchinjikwa. Ari pakumanikidzika. Anoshandurwa upenyu. Saka zvoreva kuti Jesu anogona kuchinja upenyu hwemunhu ari gororo chero ari mujeri. Jesu anogona kuchinja upenyu hwemunhu akaita zvisina kufanira zvakawanda kunyange akufamba kekupedzisira ari pamubhedha parufu muchipatara. Nekuti ndobasa rake chairo. Kumutora mumuisa pavatadzi mapedza naye havana kuzviziva. If only they had known, they were not supposed kutora Jesu vomuisa pavatadzi. Kana mukatora Jesu muri vatadzi. Mota hatina zvakawanda mukuru toda kungomira nemi. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri upenyu hwenyu hunoshanduka. Now, Bhaibheri rinopfuurira mberi pakunyorwa kwaro verse 32. Hiri kuti vakati vachibuda vakawana munhu wekurini wainzi Simon. Vakamumanikidza iye kuti atakure muchinjikwa wake. Pavari kunobuda vachifamba naJesu vakomana kuibopa zvene kumuswe. Wanike pane murume ainzi Simon. Simon aibva kusairini kana kuti kukurini. Pavanomutarisa voti iwewe uya kuno. Pavanomudedza vanomupa muchinjikwa waKristu kuti atakure. Simon anotora muchinjikwa ndobva autakura. By the way, Simon anakumbenga akaona Jesu. Simon akanga ine vanakomana vake vairi Alexander na Rafas. Alexander na Rafas ndovaiziva Jesu. Vanga vambomuona gore rapfuura kupasaka yapfuura. Ndokusvika kumba. Ndokusanangurira baba vavo nemo nemo. Taona murume akadai anga achiporesa vanorwara, achipa vanhu zvekudya, achitaura mashoko azere neauthority. Murume iyeye ane simba. Saka Simon of Cyrene gore rinotevera anoti michisarai. Ndobva aenda. Paanonoona Jesu haana kuda kutsanangurirwa kuti ndiye anomuziva. Saka aingoteverawo nechekumashure achiona achirohwa zvese zvichiitika. Pavanozomuti ba akamira pake ega vomudedza kuti iwe uya kuno womutakurisa muchinjikwa. Havana kuziva kuti vairasa. Simon anotora muchinjikwa waKristu, atora muchinjikwa waKristu. Simon anofamba nawo kuenda kumuchinjikwa kunzvimbo yeGorogota kuKalvari kwaakanoroverwa Kristu. Haana kumira munzira, haana kuzorora. Akafamba ndobva aenda nawo. Vakaibopa nekumuswe papiko apa. Simon of Cyrene. Bhaibheri zvarinotaura pamusoro pake. Vanonopenengura vachizodzidza pamusoro pake. Vanoti murume ushu paakaenda Jerusarema aibva kuEthiopia. Ethiopia iri muAfrica. Nedzimwe nzira dzakangoreruka Simon of Cyrene akanga ari wekuAfrica. Saka paakamutora vachimutata kure muchinjikwa havana kuziva kuti vaibopa nekumuswe. Vapinza Africa neopen check. Saka dziya dziriko vhudzi rakamona ganda riri dema dzakamirira Africa muchinjikwa uri pabendekete. Munoziva vanhu vamwari pano ndinakidza. Simon of Cyrene wekuAfrica kutakura muchinjikwa waKristu. Kusvika wasvika kurifana kuroverwa Kristu. Munoziva here kuti kana Mwari akavhura nguva yekuti vanhu vataure matestimoni avo. Simon of Cyrene akasimuka. Hapana zvewe rimwe ganda. Ane simba
rekutaura testimony yekutakura muchinjiko wa Kristu kunze kwemuno kwa Africa. Sai munofsari ndano zva experience yacho kuti zvinodii kutakura muchinjiko na Kristu. Munoza vanhu kana vakasimudzwa panhamo vachinzi taurai pamusoro pemufi. Ndinoona vakaunda vanosimuka votanga kusimudza vamwe. Musikuru ngavasimuke. Tete ngavasimuke. Achiva introduce pasina kana speech iri kubuda. Imagine Simon of Cyrene apo amukana wakadaro kuti simuka utaure. Obva ada kutaura zvemuchinjiko kuti sanda taura ndingokumbira Africa yesebe yasimuka. Not even Asia has a testimony of bearing the cross of Christ. It's only Africa. By the way, iye mwari kana kuti Kristu haazongotaura hake nekuti munhu mukuru. Asika kudawo Africa karipo mucharangarira achizvarwa paya zvonza ruda kuurayiwa. Bible rinoburitsa kuti akatizwa naye akaenda ku Egypt. Where is Egypt? Egypt is in Africa. Mucharangarira paya vana va Israel vatiza vanzi vaone kuti zero, they went to Egypt. Kwakazotungamirwa na Moses. Where is Egypt again? Is Egypt is in Africa. Ndobva panzi pauya murume mukuru, the Ethiopian eunuch. Achifamba nengoro yakasikanzwisise Bible. Ndobva Philip atumirwa kusikanzi iwewe ndiwone ngonoti zivei enda unomuparidzira kusvika Philip ambabhatidza. God diverted his time and his servant just for that one African. Saka muchinjiko uri pamapendekete aSimon of Cyrene ha vakaibopa nekumuswe. Nekuti Africa manje yakabva yatowana ticket kwaro kwaro nhoroondo pakuponeswa kwevanhu. Africa iripo Simon of Cyrene achitungamirira. Moza here kuti imi vanhu kuAfrica imimi Mwari akakushayai kudenga. Nyaya yacho inogona kusafamba zvakanaka. Nekuti Simon of Cyrene time yaanosimuka paanenge achitarisa vanhu vakazara. You'll be glad to see the African faces in heaven. Why? Pane yakabopwa nekumuswe mazuva emuchinjikwa vachitakudza Simon of Cyrene. Zvekuti kana kuri kunzi vanhu vanomiririrwa munhu achipleada kuti kosei ndingasiri pano. Rekodhi yekuti kana Mwari achaverenga kuti nekuda kwezvakati regai vachipinda pamwe angangotarisa wakati nekuda kwa Simon wawo kuAfrica akatakurwa muchinjikwa chiitai kuti vapone. I want to tell you mukati menguva dzino kuti imimi vanhu veAfrica muri vanhu vekuponeswa nekuti tine umwe wedu akatimiririra pakubatsiridza kutakura muchinjikwa wekuti vanhu vese vaponeseke. Ende nekuda kwaizvozvo Kristu ari ready kutiponesa. Vakaibopa havaone kumuswe kana vakafungidzira kuti vari kumudzvanyirira. Nekuti Bhaibheri ndoti vakamumanikidza. Havana kuziva kuti vari kumumanikidzira kuenda kuruponesa. Kukika dachika kuriyambutsa. Vakomana havana kuziva kuti havana zvavakaita. So I want to challenge you kuti muchinjikwa une zvakawanda zvakaukomberedza. Hasa magnus to all those things. Muchinjikwa wakanongedzera nekufarira zvikurusa kuti vanhu vagone kuponeswa. Kana vachinge vaponeswa upenyu hwavo hugone kushanduka. Muchinjikwa huripo pakupa vanhu upenyu nekuti unoreva upenyu. Zvese zvinoedza kuita Kristu achiita izvo, achiita izvo, achiramba akanyarara vachimutambudza ari kuedza kuti vanhu vake vagone kuzoenda kudenga. Chiko chinokutadzisai kuti muende kudenga? Nekuti vakatoita program yekurovera Kristu chaiyo havana kuziva kuti mavari kufamba namo vari kuibopa nekumuswe vachiswededzera kuruponeso rwedu. Saka munogosara neiko? Iuro ruponeso rwayani kwapachena. Jesu ari kukoka vese vari pasi pezuva kuti chiuyai nekuti kudenga kwakakumirirai. Nekuda kwaizvozvo I'm inviting all Africans to heaven because one of us participated. And the cross on its own is an open invitation kuti wese ari ngori willing agone kuenda kumusha kumusoro kudenga. Mwari akukumburirei akuitirei zvakanaka. Amen. Pamuchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise. Pasi nepfuma nezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Jesus, yeah, yeah, yeah.
Kuvara nakara, tope kabiri ye kuda.
kotora apo Jesu o uya. Haleluya. Haleluya. Amen. Ije haleluya. Deku na wirati tajika. Namatasi njira. Suje hariku toka deva fami wake wajazotora.